Tinomani koka tipe kuno tiri koka atipe tipe kuno tiri pandoko na mondi pembeza pandateza ganzirisa shakanaka rumbisa yo ndeite shakanaka musango sorandi pika mana musamire kusimbisa kana ndichingenda dadis pika mana mwana kuzondipa chimanyira kusibisa peka mana ukandisimbisa unovei kodo rako rinokupei zvakaipa unozviitirei kana ukandivenga zvichakupei panoenda vamwe unosarirei ko akakutadzirei shanda kushanda semurume kuti utore mukombe aita zvakanaka musango sorandi peka mana musamire kusimbisa kana ndichingenda dadis peka mana mwana kuzondipa ndawamukuwa here peka mana pane chakachena sari muchimanyira kusimbisa peka mana pandokona mondipembedzawo pandatadza gadzirisai chakanaka rumbidzayo mamadandiranasi mangwana chakuyamura waovenga iyeye mangwana chakupinza basa daita chakanaka musango sorandi peka mana musamire kusimbisa kana ndichingenda dadis peka mana mwana kuzondipa ndawamukuwa here peka mana pane chakachena sari muchimanyira kusimbisa peka mana chingoti pasana nekuti ndine nafu panoti manafu koka tipe tipase manafu tamirira zvihombe tipase manafu panoti zvingumundengu tipase manafu ndaite zvakanaka musango sorandi peka mana musamire kusimbisa kana ndichingenda dadis peka mana mwana kuzondipa ndawamukuwa here peka mana pane chakachena sari muchimanyira kusimbisa peka manafu ukandisimbisa unobvei kodo rako rinokupei zvakaipa unozviitirei kana ukandivenga zvichakupei panoenda vamwe unosarirei ko akakutadzirei shanda kushanda semurume kuti utore mukombe pandokona mondipembedzawo pandatadza gadzirisai chakanaka rumbidzayo mamadandiranasi mangwana chakuyamura ovenga iyeye mangwana chakupinza basa tinomani koka tipe kuno tiri koka atipe